tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema ini dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsasenowo dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira. Toda kukwasai panguva ino vana vaMwari tichisangana zvakare mukati mekuverenga nekuteerera shoko kuti dzimwe nguva Mwari vatinzwire nyasha mukati mekushanda kwatingaite basa raMwari. Nhasi tiri pachapter 5 yabhuku raMaki, ndo patiri chabata nyaya iri ipapo zvakare tichipedzisa nyaya yatanga tichitaura nezvayo pamuchapter 5. Tisati taenda mberi tichakumbira kuti tive nenguva yekunamata kuti Mwari vatitungamirire baba vedu vari kumusoro kudenga, titungamirireiwo tiregerere kudarika kwedu pataakutarisa shoko iri nekuriteerera. Vana venyu tisimudzirwe tose mukati meupenyu hwedu kuburikidza neshoko irori. Tibatsirei mutipowo basa renyu tiriite sezvamunoda imi, totenda zvose muzita rinogara nekusingaperi. Amen. Mark chapter 5 tangira pavhesi ya16. And those who saw it told them how it happened to him who had been demon-possessed and about the swine. Then they began to plead with him to depart from their region. And when he got into the boat, he who had been demon-possessed begged him that he might be with him. Shoko riri kuti panapa mukomana uya wokubatsirwa naMwari wokuwana nyasha kubva kuna Jehovha vanomubatsira. Abatsirwa mukomana, Bhaibheri riri kuti iro anopinda mukati meku vamwe pavakauya vachimuona agara zvakanaka munhu kwaye. Shoko rinoti paya vakamukumbira vakati ngaabve panzvimbo yavaigara. Jesu anonzi panapa akapinda mubhoti. Apinda mubhoti, uya murume zvakare wekuponeswa kana kuti wekuporeswa wokubviswa mweya yakaipa naJesu watinoti Legion, anosvika ndobva akumbirawo kuna Jesu zvikanzi ndaakuda kuenda nemi. Zvakadii tisimuke tiende pamwe chete.
ndikutevereiwo. Jesu anotaura mashoko iwayo pavhesi ya19 anoti, however, Jesus did not permit him, but said to him, go home to your friends and tell them what great things the Lord has done for you, and how he has had compassion on you. And he departed and began to proclaim in Decapolis all that Jesus had done for him, and all marveled. Tikona mukomana ari kurwara, kana paine chinhu chandinoziva ndechevanhu vanotivo mushure mekunge vaponeswa zotozongoramba kuti mushure mekunge Mwari abatsira vanhu, aponesa vanhu vazvisikwa zvitsva. Vazhinji vamwe pavakava vaKristu, vamwe vakachinja mazita, vamwe vakachinja kunyangwe nemasenemu. Pane machechi nemasangano ekuti kana uchinge wapinda chechi, kana kuti watendeuka wakupinda chechi iyoyo, zita rinofana kuchinjwa kubva kuzita rekwaChipunza uchienda kuzita dzimwe nguva remubhaibheri, kana kuti rinodomwa nevaprofita kana nevaprofita kana nevafundisi. Nhoroondo inotiudza isu kuti mukati meupenyu, nyaya iyi yakaitwa nemukomana yekutsvaga nzvimbo mboti tinoita nguva dzakawanda. Vamwe vakati vapinda masangano, vakatora dzimba dzese vakatengesa dzimwe vakaisa mari kuchechi. Vamwe vakati vapinda chechi, even mukati mebhaibheri muchaona kuti, tarisai muno murume akaita Zekiasi. Zekiasi anoti ateera Jesu, atendeuka Zekiasi, anotengesa, anodzosera kunyangwe vanhu vakanga achikwereta mari dzake dzapetwa. Pane zvinoitika kana vanhu vatendeuka. Vamwe kana vatendeuka, bonza umwe achitiye ezo mufundisi ndakunamata, ndoda kufamba nzvimbo dzese, ndaenda kuBhawa, ndaenda kuBhora, ndaenda nzvimbo dzakasiyana siyana, nzvimbo dzemafaro. Ndichatsiva zvandaita nenzvimbo dzandaienda dzasine nekunamata, nekuenda kunzvimbo dzese dzinoita nechekunamata. Murume uyu nemudzimai wake bintu Jerusalemu vakasvika muguva raJesu, vakasvika kunzvimbo dzakasiyana. Pese pakanyorwa mukati mebhaibheri vaiti toda kusvikako. Zvinhu zvinobata vanhu kana vakunamata. Vanhu vanoita zvakawanda. Nyaya yekutendeuka kana kuti nyaya yekuaccepta Jesu samuponesi wako oitirwa zvinobatika yakaita kuti vanhu vaite zvakawanda. Nhasi tiri kutarisa nyaya yemurume uyu. Mweya yakaipa yaenda nenguruve mukati megungwa. Mweya yakaipa yabva kuzvicheka kwapera. Jesu pamaakudzokera kumhiri, ndoda kuenda nemi. He was also looking for a place in the boat, pleading for that place kuti vaende vese. Jesu anomutarisa nemaziso aMwari, oti hausi kuenda neni mukomana, dzokera kushamwari dzako, dzokera kuhama dzako, uvaudze zvinhu zvikuru zvawakaitirwa nenyasha dzawakaitirwa naMwari. Takataura panguva yakapera kuti nyasha dzakaitirwa murume uyu naMwari dzinoshamisa. Vazhinji tinoselebreta kuzvarwa, kuburitswa kwake mweya yakaipa. Tinoselebreta kuti Mwari ane simba. But ichokwadiwo vana vaMwari kuti ngatendeiwo nyasha dzaMwari dzakamuchengeta
ari kutenderera between two places, makuva nemumakomo. Zvingadai zvakaitika kuti mweya imwe chete iyoyo yakanga iri maari, iyoyo mweya yakatora nguruve dzikaendwa nadzo mukati memvura. Mweya imwe chete iyoyo, nekuti Satani unotsvaka kuparadza. Mwari mukati mekuziva kwake, he kept him and he did not go further than the graves and the mountain. Zvikanzi chienda iwewe kuhama dzako, enda kuhama dzako unotaura pamusoro pezvawakaitirwa zvikuru. Ana vaMwari, toda kutaura nemi panguva ino. Pane vazhinji vanoda kuva vaparidzi mushure mekunge vatendeuka. Vamwe vakaenda for a pilgrimage, vari kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana as a way yekuprova kuti vakatendeuka. Vazhinji vakatora nzendo vachienda kumativi mana, vachinonamata kuratidza kuti vasunungurwa naKristu. But Jesu ari kuti panda kusunungurai, Jesu kana achitarisa nyaya yake, munhu wese anenge aponeswa naJesu pane element yekudzokera kumba. Yesu tiri kutaura pamusoro penyaya inoti iyo panapa, dzokera kumba kwenyu, dzokera kuhama dzako. Vazhinji, we have been saved by his grace. Jesu akatiponesa, Jesu akatiporesa, Jesu akatibatsira. But toda kuti tikurudzirane panguva yakaita seiyo inei, kuti Jesu atiitira zvose zvaakaita mukati meupenyu. Mukomana ari kunzi dzokera kuhama dzako, zvikanzi paakadzokera mukomana yakaparidzira mukati me10 cities. Vana vaMwari, panguva inei ndiri kutarisa mukomana Legion. Kana zita rekuti Legion ranga rasara pakuenda kwemadhimoni nehochi, rega nditarise mukomana uyu vanhu vachimutarisa mukati mesociety, achidaidzira vazhinji achiti Jesu unoporesa, mune simba muzita raJesu. Achitaura vanhu vakatarisa so vanoti vakomana zveshuwa mukati maJesu mune simba. Nekuti murume uyu tinomuziva, tinomuziva nekuti ndiye murume wakanga achirwara tichiona. Murume tinomuziva, tinomuziva murume uyu nekuti ndiye waizvicheka nematombo. Tinomuziva murume uyu, ndiye murume wakadambura cheni dzedu. Ndiri kuona kufungawo kwangu vanhu vari kunonhonga zvipisi zvemacheni zvichizi tarisai muone kunaka kwaMwari. Mwari unosunungura kunyange vakasungwa nemweya yakaipa. Tarisai murume ari panapa. Kana makamutarisa murume uyu, ndiani angafungudza kuti akambodambura cheni idzi? Ndoda kutarisa dzimwe nguva, imagination, achitaurirwa pamusoro pezvimwe zvinhu zvaakanga achiita, zvaakanga asarangarire, achivhunduka achipiwa mastories. Munoziva here vana vaMwari kuti mweya yakaipa kana yakubata, unoita zvinhu zvekuti kunyange kana ikinge yazoenda vanhu vakakutaurira unoramba kuti handisi ndaita. Ndiri kuona Legion achitaura kuti muri kutaura kuti inini here vana vaMwari? Zvichinzi aiwa mufundisi vari pamberi penyu vari kuparidza, Legion ari pavazhinji. Ndambotarisa ndichifungidzira kuti ari kuparidza ari parufu. Vanhu vari kuti tarisai muone murume munomuziva here. Introduction yake yaiva yekunzi ndiye uya wekudambura macheni, ndiye uya musuya wekuchikora chakati nechakati. Munomuziva here murume uyu? Murume uyu tinomuziva, ndiye uya wekuzvicheka nemabwe, ndiye murume uya waichema ari mukati memakuva. Asi nhasi ari kuparidza ari pamberi pedu. Jesu anoti dzokera kwawairwarira, dzokera kune vanokuziva. Vana vaMwari, kana paine mharidzo huru mukati meupenyu hwedu yatingaparidze mukati mekurarama kwatinongaita, imharidzo yezvatakaitirwa naMwari zvinozikamwa nevanhu, zvekuti kana vakatarisa so uri kuparidza pamusoro pevhangeri, waiva munhu waisvuta fodya, waiva munhu wainwa doro, waiva munhu waipfeka mapfekero asiriwo, waiva munhu waiita zvinonyadzisa mukati menharaunda,
waiva munhu waityisa even neviolence. Vanhu vakakutarisa so vachiti vakomana Mwari ane simba. Mukati mekurarama, we have many Christians who are only Christians are preaching about Christ, but vasingaparidze kuburikidza nezvavakaitirwa naMwari. Hakuna chinhu chinodarika vana vaMwari testimony yeupenyu hwake. Akutarisa mukomana uyu anonzi Legion akamira rimwe zuva ari kukwazisa sangano. My brothers and sisters, I want to greet you in the name of Jesus Christ, he who redeemed me from the affliction yemweya yakaipa. Ndiri kuona chechi yakatarisa so. Unaziva here vana vaMwari, at times mukati meupenyu chinoita kuti vhangeri rishaye simba nderekuti we preach about other people. We preach about Paul. We preach about Isaiah. We preach about Zacchaeus. We preach about everyone else. We preach about those great names. Vana Ezekiel, tinotaura pamusoro pana Moses. Yet our lives themselves, we don't have a story to tell about ourselves. Jesu ari kuti mukomana, pawakuenda hatisi kuenda newe kumhiri. Kwawairwarira ndekunoku hatisi kuenda newe kumhiri. Kwawainetsa uine violence ndekunoku hatisi kuenda newe. Kwete kuti hapana space muboti, hatisi kuenda newe because kunoku iwewe dambudziko rawakanga wainaro nezvawakaitirwa naMwari, it is enough kuti vanhu vari mukati menharaunda mako vazive simba raMwari. Teererai vana vaMwari, bhaibheri randinoverenga kaverenga pana 1 John. Perhaps this can help us. Pana 1 John chapter 1 John chapter 1. Inotiyo panapa. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled, concerning the word of life. The life was manifested, and we have seen and bear witness and declare to you that eternal life which was in the Father and was manifested to us. That which we have seen and heard, we declare to you that you may also have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with the Son, Jesus Christ. And these things we write to you that your joy may be full. Pamazuva akanga achinyorwa naJohn pamusoro penyaya, pane vanhu vakawanda vakanga vasiri papa kusimuka nyaya yekuda kurambwa. Munoziva nyaya yekumuka kwaJesu, inyaya yekuya kwaJesu achizvarwa panyika nekurarama kwake nekufa kwake nekumuka kwake, inyaya ine macontroversy akawanda. Ende panguva iyi pane vanhu vakanga vakusimuka vachidisputa nyaya yekuti Jesu akafa akamuka akararama panyika panapa as a human being. Vanhu vanga vane mibvunzo yakawanda vachiramba pamusoro pekuti Jesu haazi Mwari. Saka nekuda kwedzidziso dzanga dziripo papo, John ari kunyora manje achiti kana iri nyaya yaJesu, Jesu hatina kuita zvokuverenga chete, takamunzwa mushoko raMwari. Tikamunzwa, tamunzwa Jesu akazvarwa, azvarwa Jesu tikamuona, takamubata nemaoko edu, takamuona nemaziso edu, takadya naye Yesu Jesu tikamuona, akatofa akamuka. Nekudaro ari kuti tiri kukukokerei kuna Jesu watisina kuita okuverenga chete, takamuverenga tikazoona zvakare achirarama panyika. Nekudaro tine first hand information yekuti Jesu yakatorarama panyika panapa, akafa akamuka. Nemiwo manje tiri kukuudzaiwo kuti vanhu vaMwari, uyai tinamate Jesu uyu pamwe chete, nekuti tiri mawitnesses ezvaakatiitira. Mukatarisa pfungwa iri kutaurwa naJohn ndeyekuti Jesu takamuziva mukati meshoko raMwari achitaurwa pamusoro pake. Takaverenga maprophecies aitaura kuti
mhandara ichava nemimba. Hatina kuperera pamaprophecies iwayo, takamubata Jesu takamuona. Ndoda kutaura nevana vaMwari panguva inoi kuti vakaropafadzwa, vane personal relationship naKristu, kwete nekuda kwezvavakaverenga, asi nekuda kwezvavakaverenga nezvavakaona. Kristu anonetsa, Mwari anonetsa kunamata kana achiri Mwari wezvaakaitirwa vabereki. Vana vanopinda chechi, mhuri inopinda chechi nezvakaitirwa hama dzavo, when God has not yet become a personal testimony in your life. Unofana kusangana nemasituations ekuti kana wasangana nawo, yes, Mwari ndewenyika yose, but Job chapter 19 verse 25, Job achitaura achiti, I know that my Redeemer liveth. I know Mwari ndewenyika yose, but kana ndakatarisa karwariro kandakaita nematambudziko akandirova nekudzoserwa kwandakaitwa nevana, how God restored my everything, I can safely claim and proclaim that I know that my Redeemer liveth. Vakaropafadzwa vanhu vanonamata based on their personal relationships and testimonies dzavakaitirwa naMwari. Mukomana ari kunzi, mukomana, nzvimbo irimo mubhoti, we can go with you, toenda kwese kwatiri kuenda, but dzokera kunzvimbo kwako. The best preacher for the region is you, nekuti wairwarira kuno. Pauchapfuura nemumakuva, I want to see one of these days Legion ari kuatenda one of the funerals mumakuva. Paine rufu, akagara akadzikama parufu. Kana akanga ari kuparidza, ari kutaurira vanhu vaiva parufu, kudenga kuna Mwari. Vana vaMwari kana makatarisa kudenga, I don't need to preach about any other person. Munoziva here kuti ndaigara mumakuva ari panapa. Mamuziva here ndaizvicheka ndichienda kugomoko. Munoziva here kuti nguruve dzakaenda kumawere uku. Ndaigara panapa ndichichema zuva nerimwe, but nesimba raMwari I am here. Vanhu vakatarisa mharidzo yakanga yakamira nemakumbo maviri. Kanjani zvakamira sei shamwari dzangu? One of these days wanga uchiita zvitema nemazita azvo. Handikapedze zvese, but ndiri kuti nyaya dzako dziya kwawairwarira. Wakamirapo uchiti vakomana, ndakapenge ndichizviita izvi, ndakazvisiya, ndoda kurangarira. Paul achinyora anoti, handinyari neivhangeri nekuti mukati maro mune simba raMwari rekuponesa. Achiti I am a living testimony yekuponesa kwaMwari. Jesu anoudza John, hatiendi newe, dzokera kuhama dzako. Dzokera kuhama dzako. Shamwari dzangu, hama dzangu, wongu tazviona kuti kana uchinge watendeuka uri kubata Sabbath school panguva yacho, mabhuku ese echechi wakatenga, zvose hongu tazvinzwa izvozvo munhu waMwari. Vamwe vakabva vatochinja matauns ekunogara. Shoko riri kuti Legion, dzokera kuhama dzako. Nekuti ndoko waitira utsinye kuvana vababa vako, dzokera. Nokuti ndoko wairoya uri ikoko, vanhu vati vakomana Mwari ane simba, dzokera kuhama dzako. Hama dzako dzipe testimony yekuti vakomana Mwari une simba. Zvikanzi 10 cities dzese dzaivhiringwa ne1 preacher. 10 cities. We are not talking of small cities, big, and dzakasiyana distance, dziri kure nakure. Legion achikosvika achiti, munondiziva, ndini uya womumakuva, munondiziva, ndini uya wokuzvicheka. Vanhu vakatarisa zvikanzi vese they marveled at him. Kana paine surprise inoda kupiwa nyika inoi, surprise inoda kupiwa shamwari dzako, ndedzekuti one of these days Mwari akuburitsa zvese zviri kunetsa. Zvitema zvava zvichikunetsa for years, behavior yanga ichikunetsa for makore akawanda, misikanzwa yanga ichikunetsa, zvirwere zvava zvichikunetsa. You should stand, vana vaMwari wakamira, on the ruins of your problem. Vanhu vakatarisa kubva vati kudenga kuna Mwari. Legion haupinde mubhoti, go back
to your friends. Yes, there's enough space. Nzvimbo irimo board, but not for you. Go back kuhama dzako. Shamwari dzangu dzainga mharidzo dzakasimba sei. If all of us would go kuhama dzedu kwatairwarira nezvitema, kwatairwarira nematambudziko akasiyana siyana, kwatairwarira nekutorwara chaiko, Mwari ndobva atidzikinura, then you go and stand and preach. Vana vaMwari, kana ndingade kukuudzai, kudenga uku musoro wangu wenyaya nhasi ndeyekuti kudenga kuna Mwari anorapa. Vaikuziva kuti wakatombochemwa, womira woti kudenga kuna Mwari unorapa, wakamira as a full sermon, kwete yekustadha. No, mamwe masemon atinoparidza ndeyekustadha. Mukati word study yakamira yakadai, kuGiriki kwakamira kudai, kuHebheru kwakamira kudai. Saka kana muchitarisa vana vaMwari, toda kupuruvha kuti zvakadai so. Yes, izvo zvakanaka vana vaMwari, but the best argument for the gospel that you can give is your own personal testimony. Zvawakaitirwa naMwari. Hongu Ezekieri pane zvaakaitirwa. Daniel akaburiswa mugomba reshumba, hongu ndizvozvo. Vamwe vanokwanisa kuiramba kuti nyaya yaDhaniel ndizvozvo, tatisiko hafai. Vakomana vakapinda muchoto, kwobva kwanzi hama narratives, vanhu vakangonyora izvi. But there is one thing that I want to tell you. The most powerful sermon that you can ever give in the world is to those people who know you. Wasvika wotaura zvinhu zvakaitika mukati meupenyu hwako. It is a sermon that does not need a verse. Vana vaMwari, munondiziva ini. Ndakanga ndiri mhondi yemakoko. Ndaiva mhandu yesociety. Vanhu vaiti vakandiona ovhara madhoo. But nhasi I'm now the solution yecommunity. That is the greatest sermon that you can give mukati meupenyu hwako. Tarisa John chapter 4 paya, Jesu anosangana nemukadzi ari patsime. Vakomana vanopinda mukati meguta, voenda kunotsvaga chikafu, nekuti manga pasina basa patsima pakuona kwavo. After all, it was in Samaria. Vakatarisa so, vanoti zviri nani hedu tinotsvaga chingwa chemuSamaria nekuti panapa hapana anoponeseka pana. Samaria, I remember at a certain time vakomana vanonamata zvikanzi Samaria dai mari pisa nekuti riri kuramba kugamuchirai. But on this day, the same Samaria, Jesu anosangana nemukadzi uyu. Vakomana vaenda mukati meguta, vanosara vachitaurirana. Munoiziva politics dzese dzakataurwa paya, nyaya yemutsime, nyaya yemvura, nyaya naJacob, sekuru vedu vakuru kwamuri Jesu, zvichienda zvakadaro. Isusu munoziva kuti maSamaria tinonamatira paMount of Gerizim apa. Imi munoenda kuJerusarema maJudha. Vanga vaparadzana nekuda kwaizvozvo. Saka vaipemana nenyaya yemakomo neJerusarema. Conversation yapera, vanowana common ground. Mukadzi anokumbira mvura iri muna Jesu isingabve mutsime. Apedza zvose izvi, mukadzi Bhaibheri rinoti anosiya chirongo, omhanya mukati meguta. Paanopinda mukati meguta, his statement was one: uyai muone murume wandaona, andiudza zvangu zvese. Uyai muone murume wandaona, ari kumhanya. There was commotion in the whole city of Samaria. Vanhu vari kumhanya kunoona Jesu, just because the woman had said, come, somebody has told me all my story. Andiudza nyaya yangu yese, uyai muone murume wandaona. The disciples, with all their Jewish rituals around them, vari kufamba pakati peguta revahedheni, vari mukati memaSamaria, vari kufamba nekuzvikudza kwokuti the Samaritans, we are in your territory. You should remember, vaiva kandingati
bias, arrogance kechiJudha kekuti whenever a Jew would move among the Samaritans, believe kuti every step yavanoita vari mukati meguta iroro, they are exacting their superiority among a heathen nation, because the Samaritans were seen very worse than dogs. Vaitukwa nemavara anotyisa, so derogatory. Mavara aituka zvinotyisa. Always when the Jews would move in a Samaritan territory, they will feel inferior because they believe that they were walking among the defiled, among the dogs. But when they went into Samaria, because they were telling a story which was not theirs, they were busy with the rituals in their minds. Ma rituals ezvavakaverenga. But lo and behold, a daughter set free by God's grace, adzikinurwa nenyasha dzaMwari, when she saw that she was delivered from all these problems, anoti hapana chandingaite, come Samaria, come and see a man who has told me all my story and my history. Zvikanzi guta rese rakamhanya rikauya pana Jesu. Why? Because the woman was just preaching about her story. Asi vadzidzi vakanga vari busy with the rituals of the Jewish nation, packed full of prophecies, packed with my rituals, legalism. Vakomana vaiziva kutera chiJudha from A to Z. Vana Peter varipo. Peter kandio kuramba chisaga chiya musuya pamberi pa Cornelia. Peter aiziva chiJudha sezvachiri. Vakazara nazvo. They only brought loaves of bread out of Samaria. But when a woman defiled by many men, mukadzi aizikanwa sepfambi mukati meguta, when she went into the city, the only focal point yekudaidza vanhu ndeyekuti I have been told my story. Vana vaMwari regai ndikutaurirei. The best argument that we can give for the gospel is to tell our story. Yes, you can go to Jerusalem, no problem. You can go to Gwara Jesu, no problem. Hande kumigumo yenyika tinoparidza pamusoro pevhangeri, handina problem nazvo izvozvo. Asi ndoda kungoti vana vaMwari, the strongest argument that a Christian can give for this gospel is a lovable Christian spirit, and also a testimony that angers itself mukati mezvatakaitirwa naJesu. Vana vaMwari, Legion aukwire boat enda kuhama dzako. Legion aukwire boat enda kuhama dzako. Toda kukokai vana vaMwari kuti mukati mevhangeri imbotarisa pane zvawakaitirwa naMwari. Give those testimonies. Yes, kutera Jesu kwakanaka. Hatitei zvose zvinoshamisa. But ndoda kukokai maKristu kuti zvinhu zviya zvamaizikanwa kumba kwenyu, kuti kana muchitaura nyaya yehutsinye pamusha panapa, mai nhingi nababa nhingi ndo problem. Kudivhaidha kwemhuri yekwanhingi kuri pana nhingi nanhingi. Jesu pamakasangana naye uko, Mwari okupai simba rekudzora mhuri iya yamambokambobamura nepakati. Muri kufamba muchiti haiwa vana vaMwari, pane nyaya iyi Mwari akandibatsira. Panyaya iyi Mwari akandibatsira. Vanhu voshamisika kuti ndiwe here vakuzviita izvi. Nesimba raMwari vanhu vakatarisa in their kwanzi they marveled, vakatarisa Legion. Mukati mekushamisika imomomo vanhu vobva vati Mwari akanaka. Shamwari yangu, hama yangu, usakwire boti, dzokera kuhama dzako. Dzokera kuhama dzako. Because ndo vanoziva karwariro kawaita. Zvekuzonotaura uri kumira, ndakazomboita problem yakadai, ndakandiyo vana vaMwari ndiri munhu akadai. Vanhu vari ukoko vangazvinzwe.
Dzimwe nguva ungazosvika po akanaka akaparidza vhangeri aiwa munhu waMwari usaite sevana vasikevha vauti tinouya kwamuri naJesu anoparidzwa naPaurosi vakachaiwa. This time around, carry your testimony to the world. Carry your testimony to the family. Nhasi tine vanhu vakanaka kuchechi but kumhuri vasiri right. Vakasunungurwa kuti vaparadzane nemhuri dzavo. Vakasunungurwa kuti vaparadzane nesociety dzavo. Machechi nevafundisi kana paine vhangeri ratingaparidze kuti rive nesimba nderekuti vanhu ngavaende kwavairwarira. Vakasvika ikoko vaponeswa nekuporeswa nezita raJesu. Vasvika ikoko vaitirwa zvakanaka naJesu. Vanhu vanoziva karwariro kamaiita mai, nekarwariro kandinoita, nekarwariro kaunoita vanokaziva. Kana uchinge wapora, waporeswa, wabviswa mumakuva naJesu, go and preach in the same cemetery, burying someone. Ndaigara muno asi Jesu akandiburitsa. Ndaigara mugomwe asi Jesu akandiburitsa. Wandiburitsa mumatope, wandimisa padombo. If ever there's the strongest argument that we can give for the gospel is our personal testimony inobatika mukati menharaunda dzatairwarira. Vanhu vabvunze kuti vakomana Mwari vakanaka vakomana. Murume wamuri kuona uyu anga asingaiti. Murume wamuri, mudzimai wamuri kuona, mukomana uyu, musikana uyu anga asingaiti. That is the strongest argument that we can give for the gospel. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nevhangeri ramatipa rekutiratidza pachena kuti tinofanira kuenda kunoparidzira hama dzedu, nekuti ndokwatakambenge tiri dambudziko ikoko. Tinotenda kuti makambozviita mushoko izvi zvikabudirira. Tinotenda kuti muchatitungamirirawo kunyange pamazuva edu. Muzita raJesu unogara nekusingaperi tonamata. Amen. Come get your thing. Thank you.